vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu. Ndini uya akambonyora nyaya yake achiti iye akabatwa chibharo apo pandainge ndiine 3 years, munhu wacho ariko nanhasi. Saka zita rangu kana kuri kunzi munenge masvikawo panzvimbo yekuti munofanira muchiriviga, please muzoriviga. Asi ndanga ndichikumbirawo kuti musaviga zita remumusha medu nemurume wacho uyo akandibata chibharo. Asi vedare paya last time pandakaposta imwe nyaya yakaita sei makabva mati handifanire kuti ndinge ndichiverenga zita remunhu uyo anenge achipomerwa kunzi akapara mhosva iye asati apinzwa mumatare edzimhosva, saka ndichange ndichivanza zita rake. Meseji yemwanasikana uyu yakabva yanyorwa iyo ichinzi zita remunhu wacho iyeye akandibata chibharo anonzi name hidden. Saka munhu uyu paakandibata chibharo ndainge ndisati ndava kuenda kucrash. Ndakazoenda kucrash pandainge ndava ne4 years, then grade 1 yangu ndakazoitanga pandainge ndava ne5 years. Murume uyu akandiisa chigunwe kuzasi kwangu. Musi iwowo tainge tichitotamba zvedu nevamwe vana tiri panze, but taitamba tichiita zviya zvekutenderera imba yake. Murume uyu panguva yacho iyoyo paakandibata chibharo ainge asati aroora, ndokubva andisheedza kuti ndinge ndichipinda mumba make. Murume uyu akabva anditakura ndokubva andiisa zvigunwe zvake kunhengo kwangu. Murume uyu akabva andipa maswits zvikanzi zvese izvi zvandakuita usataura, but pandakazobuda mumba make hapana kana chimwe zvacho chandakarangarira. Takabva tatotanga kutotamba tiripo panze ipapo. Asi zvakazoitika ndezvekudai, ndakazoti ndava grade 2 ndipo pandakazotanga kubuda mamwe mapundu. Mapundu awa ainge achibuda kusikarudzi kwangu. Mapundu iwawo ainge aine hurwa ende ainge achinhuhwa nekurwadza zvekuti ndainetseka kufamba nekuti ndainge ndisisina shamwari kana kuchikoro chaiko. Ndakatombomiswa nekuda kwekuti ndaigara ndichingobuda mapundu iwawo ende ndaigara ndichingorohwa nababa vangu each and every day. Ivo baba vainge vachindirova vachinditi taura munhu akakubata chibharo, but ivo baba vangu pavainge vachindirova vachiti izvezvi ndiudze munhu akakurepa, inini ndainge ndisingakwanise kunzwisisa kuti baba pavainge vachinditi ndiani akakurepa vainge vachitaura nezvei. Saka ndaisakwanisa kuvapindura, ndaingoramba ndichingorohwa. Nanhasi mukoma ndine mavanga awo akakonzereswa nekurohwa kwandainge ndichiitwa nababa. Ndakatomboedza kurapiswa uye ndakatombogarawo muzvipatara zvakasiyana-siyana. Kana muri muHarare ndakagara papare renyatwa kumarondera, ndaiendeswa kumadoctors akasiyana-siyana, but zvinhu izvi hazvina kana kumbogara zvapora. Asi zvinhu izvi zvakazongopora zvega mushure mekunge ndava mugrade 3. Asi kuzorohwa uko kwandainge ndichitwa nababa kwakazopera pandainge ndava mugrade 6. Pandakaona kuti ndainge ndanyanyisa kurohwa nababa, ndipo pandakazosarudza kuti ndinge ndichinyepera baba vangu kuti ndakarepwa nevamwe sekuru vangu. Chikonzero chakazoita kuti ndinge ndichinyepera sekuru ivavo kuti ndivo vainge vakandibata chibharo, ndakaona kuti sezvo ivo sekuru ava vainge vava munhu ainge ava pedyo nekuda kufa, ende vaiva munhu ainge achirwara nenjigere vari pedyo nekuda kufa, ndakaziva kuti kana ndikanyepera sekuru ivavo havabvunzwe kuti ndivo here vakandirepa. Ndokubva ndanyepera baba vangu kuti ndainge ndakarepwa nasekuru ivavo. Baba vangu vakazoshaya ndava mugrade 7. Ndakazoenda kusekondari ndokubva ndazopedzawo chikoro changu. Asi ndakati ndichinopedza chikoro changu ndokubva ndabatwa chibharo zvekare noumwe mukomana, ndikabva ndaita mwana. Mwana wangu uyu akazofa aine 4 months
akabuda mota paseri penzeve rikabviswa kuchipatara. Asi mota iri rakati rabviswa kuchipatara kuya, mwana wangu ndokubva azofa after 2 days. Mwana wangu uyu akati achifa, inini after 3 years ndikabva ndarepwa futi. Saka andizive zvimwe kuda ndainge ndakaiswa mhepo iyoyo yekuti ndingoramba ndichingobatwa chibharo nevanhurume. Handizivi ipapo, saka ndakazotanga kuitawo zvekubhema madrugs, kwete zvekuseka. Kuguma ndisasashande ndaingonyepera mukomana wangu kuti ndiri kuda mari yechakati. Mukomana wangu obva andipa mari iya, ini zvangu kumadrugs ndichizvibvunza kuti ko ivo baba vainge vachindiroverei zviya zvekundikuvadza, asi ndainge ndisiri mwana wavo here? One day ndipo pandakazoziva kuti okay, vaiti ndakarepwa, kwava kuita tek nemadrugs. Ndichizvibvunza kuti ndiani ainge akandibata chibharo. Saka mamemories acho akabva azongouya mumusoro mangu kuti paya ndakaiswa zvigunwe kuzasi, ndikazoguma ndava kunhuhwa kunge zvinhu zvakaora. Madrugs ndakazosiya mugore ra2020. Kubva zvandaziva zvese zvakaitika ndipo pandakabva ndasarudza kuti ndinge ndichisiyana nezvekubhema madrugs. But problem yavapo ndeyekuti ndinorwadziwa zviya zvekutombochema ndiri ndega, cause now ndava nedambudziko rekuti ndinonetswa nespiritual husband. Handizivi kuti spiritual husband iyi yakabva ikoko here apo pandakarepwa or what. Ndikatanga kuzvifunga kuti murume uyu name hidden ariko, ndinobva ndatanga kurwadziwa zvekuti ende ndinotanga kutochenamira murume wangu kana kuti mwana. Ndiyo nyaya yangu iyi mukomanashi, batanidzai neimwe yacho. Ndatenda hangu, but izvezvi mushure mekunge ndanyora nyaya iyi ndava kutotemwa nemusoro. Kutongozvitaura kwandazviita ndava kutorwadziwa zvisingaite. Dzimwe nguva ndinombofunga kuti kuZimbabwe ikoko dai zvainzi kuine mamachines aya anonzi my detector, ndaenda zvangu kupolisi ikoko, vobva vaona kuti ndiri kutaura chokwadi here kana kuti ndiri kunyepa. Kana kuri kunzi akaramba, vanobva vazviona pamachine ipapo. Zvino kana usina proof, ameno, vadzimu ngavandirwirewo vedu we. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi kungonyora kwandaita nyaya yangu ndava kutonzwa kuti musoro wangu wava kutema. Please vedare, mwanasikana uyu ngatitaurei naye mucomment section. Asi kana kuri kunzi munoshandawo nemaorganizations, awo maorganization anobatsirawo vanhu vanenge vakabatwawo chibharo kana kumbunyikidzwa, please uyaiwo kuinbox kwangu tione kuti mwana uyu angabatsirikana sei. Even if muchishanda nevanhu vemutemo, you can come to my inbox tiona kuti mwana uyu angabatsirikana sei, so that pain yaari kunzwa mumwoyo make inge ichizopera. Ngatimupeiwo counseling mucomment section. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi? Inini ndiri musikana ane 23 years. Ndinogara kumusha naambuya, amai vababa vangu. Vabereki vangu vakaenda kuSouth Africa. Kunova kuri iko ndiko kwavanoshandira. Ivo vabereki vangu vanongouya paholidays, especially paholiday yaDecember, ndipo pega pavanongouya kumusha. Gore rose vanenge variko ikoko kuJoni. Saka ndaita dambudziko mushure mekunge ndatyora mitemo yepamba yekuti pamba pedu hapadiwi munhu anoenda kumasowe zvachose. Kunyange vabereki vangu havatombozvidi, hanzi pano hapaendwi kumasowe. Mbuya vanogona kuti kana wafunga kunamata unofanira kuti unge uchingoenda kuchechi yeRoma. Chechi iyi mukomanashi ndiyo yatakangokurawo tichienda, ende nanhasi ndiyo chechi inotenderwa naambuya. Asi mushure mekusangana nematambudziko ekusaenda kunguva yangu, ndakabva ndaudza amai vangu. Ivo amai vari kunditi zvinhu izvi hanzi zvinoitika. Please mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kubva kune vedare renyu. Inini ndatowanawo nhamba dzenyu pane rimwe group. Zvandaita ndezvekuti ndabvunzawo kuti ndinombopotawo ndichirota ndiri panze, but pandinenge ndiri panze chinondinetsa ndechekuti
pacho pandinozopepuka ndinenge ndisisiri kuhope, ndinenge ndatova panze. Chinhu chinozotondimutsa ichando, because zvandinenge ndakaita kana ndazopepuka ndiri panze kudaro ndinenge ndisina kana chandinenge ndakapfeka. Saka zvinoitika ndezvekuti chando paya pachinondimutsa, inini ndinobva ndangoona ivo gogo ava, asi maonero andinovaita vanobva vangokasika vobva vapinda mumba mavo. Nguva zhinji vanokwanisa kungoridza tsamwa, kunyange zvavo ndinenge ndiri kure neapo pandinenge ndakagara. Ivo vanoti kana vakaridza tsamwa kudaro, ndinotonzwa kuti tsamwa iyoyo inenge iine maungira, sezvo pandinomuka kunze kunenge kwakati zii. Saka kana munhu akangoita saundi unobva wainzwa, asi tsamwa iyo inoridzwa nagogo vangu inenge iine umwe mutinhimira unoita kakutyisa so. Ende pose pandinozopepuka ndinenge ndichitonzwa kuti makumbo angu anenge achirwadza, zvichiratidza kuti apo pandinozopepuka ndakagara panze, maybe ndinenge ndatogara kwema-hours nema-hours, ende ndinenge ndakangogara ndakafunya chisero. Mukoma, handizivewo kuti munokwanisa kundibatsira here. Now ndava kutya kuti inini nezvose izvi zvandiri kusangana nazvo ndichakwanisawo here kuzobereka. Nditori nenguva yekuti ndinokwanisa kungomuka ndichitoona kuti mazamu angu awa anenge achitoyerera mukaka, sekunge munhu anenge achiyamwisa mwana. Ende pandinomuka pacho mazamu angu anenge ari sensitive, zviya zvekurakidza kuti pane munhu anga achitoyamwa mazamu angu. Saka zvinhu izvi mukoma zvava kundityisa. Izvezvi ndiri kugara ndichizvibvunza kuti saka ndichakwanisa kuzoitawo here mwana. Ende mukurarama kwangu ndiri munhu anosemwa, ende kusemwa kwandinoitwa nevanhurume hakuna kutanga izvezvi. Zvinhu izvi zvakatotanga pandainge ndichiri kuchikoro, nanhasi zvichiri kungoitika pandiri. Asi chandakangoona ndechekuti vanhu vanongondida, vanhu vanenge vaine mhuri dzavo, vaya vekuti kana ukapinda navo relationship yenyu inenge ingori yekungosangana pabonde chete. That is why mumwoyo mangu muchigara muine pain, because pandakambobvunzawo nyaya yangu mune rimwe gurupu randiri, vanhu varimo vakabva vandiudza kuti kana munhukadzi asingaende kuperiod, kubata kwake pamuviri kunonetsa. Please, kana mava kupostawo nyaya yangu ndibvunzireiwo kuti zvinoita here kuti munhu ange achibata pamuviri kana usingatomboendi kumaperiods zvachose, because hana yangu inogara ichingorova kuti right now kana ndiine 23 years but ndakatombosangana nevarume vakasiyana-siyana pabonde tisingashandise dziviriro, but ndisina kana kutombogara ndaitawo sign yekuti ndinozvara. Pane mazuva ekuti ndinogara ndichingozviudza kuti kunyange hangu ndikaita miscarriage, at least inobva yaitawo saini yekuti ndinozvara. But kubva zvandakatanga kuenda kuperiod, inini mukoma nashi pandakatanga kuenda kuperiod ndainge ndiine 18 years. Patainge tichitori vasikana ndaitonzwawo vamwe vangu vachitanga kutotaura kuti vava kugeza, vava kutotengerwawo mapeds nana mai vavo. But inini ndakapedza chikoro changu chose ndisina kana kumbogara ndaenda kumaperiods acho. Umwe musi pandakazorota ndichiyamwisa zvimwe zvinhu zvandainge ndakabata mumaoko angu, izvo zvandisina kunzwisisa kuti zvainge zviri zvipuka vani, but chimwe chacho chainge chichitonhora like nyoka, chainge chichitonhora chiri mumaoko angu kudaro. But zvinhu izvi ndainge ndichizviyamwisa, chimwe ndakachiisa kuzamu reuku, chimwe chacho ndainge ndichichiyamwisa chiri kuzamu rekoko. Saka pandakazomuka mukoma nashi ndipo pandakabva ndaona kuti ndainge ndaenda kumaperiods. Saka musi iwowo ndainge ndisina mari yekuti ndinge ndichitenga zvinhu zvacho zvekushandisa kana waenda kumaperiods. Ndakabva ndamukira makuseniseni ndokubva ndaudza gogo kuti gogo, I think kuti ndaenda kumaperiods. Ivo gogo vakabva vati uya pano tione, ndokubva vaenda nene mubedroom mavo. Zvinhu zvakandinetsa because gogo vakatosvika pachinzvimbo chekuti
vakabva vatoisa chigunwe chavo kunhengo kwangu ende vakabva varakidza kuti vainge vabhoekana nazvo. Vakati iwewe hausisiri mhandaraka iwewe. Gogo vakabva vandipa mari yekuti ndinge ndichienda kunotenga mapedzi. Saka ndakaona kuti ndingofamba ndakadaro hazviiti. Ndakabva ndaenda zvangu kunogeza, but gogo vakabva vazonditevera kuchinja house uko kwandainge ndichigezera ndiri. Ndokubva vanditambidza chimwe chimucheka, but chimucheka ichi mukomanachi chairakidza kuti chainge chakasviba, at the same time chainge chakanyorova. Sezvisinei, sezvo ivo gogo vakangoramba vakamira vakanditarisa ndiri muchinja house imomo, plus nenyaya iyo yavainge vaona kuti ndainge ndakatombosangana nevanhurume before, ndakabva ndangonzwa kutya. Handina kana kubvunza kuti chijira ichi chamuri kundipa kuti ndinge ndichipfeka seped, why chakanyorova ende chichirakidza kuti chine tsvina. Ndakabva ndangotora chidhende chiya ndokubva vandirakidza kuti ndinochipeta sei ende ndinochiisa sei papendi rangu. Ndokubva ndachiisa papendi ndikabva ndafuka chidhende chiya ndokubva ndabuda ndikaenda kumashops ndokubva ndanotenga mapedzi aya ndikabva ndadzoka zvangu. But kubva ipapo mukomanashi ndakangotanga kungoenda kumaperiods zviya zvekuti maperiods acho ainge achingoita mashoma nemashoma each and every following month. Ndaiti kana mwedzi uyu ndikaenda 5 days, mwedzi unotevera ndaibva ndageza kwe4 days, gumisidziro ndava kugeza 1 day. Dzimwe nguva ndainge ndava kungoita kadrop keropa kanenge kari kadiki diki zvobva zvangoguma zvakadaro. Saka zvinhu izvi mukomanashi zviri kundirwadza ende zvinhu zvekuti ndiri kugara ndichingozvibvunza kuti saka kana ndikatadza kuzoitawo mwana, kana inini ndazochembera, ndiani achazondichengeta? Mukoma, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu kumagroups enyu, zvimwe kuda ndinokwanisa kuzowanawo munhu anondibatsira, because right now angori mastress ega ega. Kana bonde racho mukoma handisisina kana basa naro, nekuda kwekuti ndinozvibvunza kuti what is the use yekuti ndinoita bonde but ndisingatomboendi kuma-periods. Kana bonde racho mukomanashi handisisina kana hanya naro, ndinongoti wese anenge ada kurara neni ndobva ndangorara naye. Handina basa nazvo kuti munhu iyeye anenge ashandisa protection kana kuti anenge asina kushandisa protection. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyo. Imessage inonzwisa tsitsi. Vanhukadzi, please ngatibatsirei mwanasikana uyu. Hanzi ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kuti kana munhu usingatomboendi kuma-periods pane possibility here yekuti unge uchizobatira pamuviri. Please ngatimubatsireiwo mwanasikana. Asi nyaya yake inorwadza pakuti iye ava kuti inini ndava careless panhau dzebonde, handisisina basa nazvo. Wese anenge angouya kwandiri achiti ari kuda kusangana neni pabonde handisisina kana basa nazvo. Even if tikasangana pasina kana kushandisa dziviriro, handisisina basa nazvo. Hey, please ngatimupeiwo counseling. Ndichazongokopa macomments enyu ndobva ndaisa kuinbox kwake, nekuda kwekuti iye hatomborina YouTube yacho kana kuti Facebook. Hey, zvakangooma hazvo veduwe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.